Rimwe live. VASCO Ghana, Rimwe live. ELDA BIZZYMAN, ALVIN Taps, Rimwe live. MANEX, Rimwe GORE, NDICHIBATANIDZA MES NDIVAPEDZERE, HAZVICHANDIRWADZA NDAJAIRA, VACHAPEKUKA NDAKABVA MAMAIRA, NYANGWE NDICHIFAMBA KAMBA, ASI NDICHIZIYA KWANDAKANANGA, PAVAKAPINDA IPAPO NDICHAPAPINDA, PAVAKABUDA NAPO NDICHAPABUDA, NYANGWE NDICHIFAMBA KAMBA, ASI NDICHIZIYA KWANDAKANANGA, PAVAKAPINDA IPAPO NDICHAPAPINDA, PAVAKABUDA NAPO NDICHAPABUDA, MARSHAAAL NDAKUVHURA Rimwe SAKA GARA WAITA plan UNDIGOCHERE KABIF andidi soft ndinoda stiff takura zvakaoma still we manage uchida kupinda wanzi hauna zvakakwana ndiyo situations yatakakura nayo moyo mune chungu modi ande naro nyangwe ndichifamba kamba asi ndichiziya kwandakananga pavakapinda ipapo ndichapapinda pavakabuda napo ndichapabuda nyangwe ndichifamba kamba asi ndichiziya kwandakananga pavakapinda ipapo ndichapapinda pavakabuda napo ndichapabuda andive ndakarasa tariro kusvika one day vanditambidza mubayiro tatarika nekushingiriro tomugariro shungu dzangu chete kufadza maiyo MANEX Rimwe GORE NDICHIBATANIDZA MES NDIVAPEDZERE HAZVICHANDIRWADZA NDAJAIRA VACHAPEKUKA NDAKABVA MAMAIRA NYANGWE NDICHIFAMBA kamba asi ndichiziya kwandakananga pavakapinda ipapo ndichapapinda pavakabuda napo ndichapabuda nyangwe ndichifamba kamba asi ndichiziya kwandakananga pavakapinda ipapo ndichapapinda pavakabuda napo ndichapabuda MARSHAAAL NDAKUVHURA Rimwe live SAKA GARA WAITA plan UNDIGOCHERE KABIF andidi soft ndinoda stiff takura zvakaoma still we manage uchida kupinda wanzi hauna zvakakwana ndiyo situations yatakakura nayo moyo mune chungu modi ande naro nyangwe ndichifamba kamba asi ndichiziya kwandakananga pavakapinda ipapo ndichapapinda pavakabuda napo ndichapabuda nyangwe ndichifamba kamba asi ndichiziya kwandakananga pavakapinda ipapo ndichapapinda pavakabuda napo ndichapabuda